Oh, ni jana kama ngombe nilikuona kama machina matema baba kupi. Bado gara kumuremba re banje kwa mazamba. Sabu kwa wali kusia pachini. Sabu kwa zama pinda salafisha. Ndimu mbata kuchua. Dinotenda pale za mapiwa. Ndio baba simkumbira dalili baba. Yangu fanta kufa wontu na baba mtoto wangu. Asikana pale kwa ayo ndinotenda tinogamuchirai kureva kuti muri kutima nezvikutina yambasango imomo garai zvenyu ndine basa neni nganidzoke kuna vamushore natateguru kuti vapinde mudare vaone zvikuitika mukati menyika ino. Alright, Kanamare, Vachiti vinyanaro. Musoro arumba kwerere papapo asiri aidiwa musoro wakashandiswa usiriwo musoro waidiwa ndiwa Micho zvakadaro machembere iwo ndio vakaenda vaneziva pakaiswa Micho kwakazoenda vazivi vakanoona kuti aiwa kubwiro ra Micho kutsvene zvakadaro urombo hukuru unooreka ndini Mushore mwana wa Mushore chakatanga achiberekwa naRuwanika akazonopararira ku Zambia aramba kutongwa nemuchena muno mwana waRuwanika wokutanga ndidombo ndo akabereka pamazuva avazotanga kusimuka kubva umu mubakomo muZimbabwe ramunoti Zimbabwe iri rakavakwa nevarozi riri mumasvingo parwendo rwevarume ava vachibva kuTanganyika vakanga vakarongana vakati murozvi pamberi nohoreka mumashure pavaidya vainosvikogara vese zambezi asati ane mvura vatatsumudzwa kubva uko pamusaka pokunge kwanzi kwakuuya gungwa vanhu maakupera
ndokusumuka kwatakaitako mhuri anooreka nemhuri yachidya mauyu tisi takauya takadaro. Nhasi izvi zvaakuitwa izvi, Micho watamba naye kuparara kwevanhu venyika yako nooreka. Nhasi mbiri yakafamba, takasumuka takagara pamusoro pobanze tichitarisisa, takaona zvakanga zvaitwa namambo nachihera, paive nekamurungu kaida musoro iwoyo kuti uende kunoiswa kuvarungu. Zvino vakanotora usiriwo. Nhasi mambo mukorokoza uyu mwana wake waenda kunokorokoza nzvimbo isiriyo. Nhasi nzvimbo yakusvibiswa ndeyako nooreka. Nzvimbo yaponderwa munhu haigari yakadaro nooreka. Panotoda kuti maziva kuti pakaponderwa munhu, ropa rake rakanyura pasi. Munotora mombe chikono chitsvuku chapera kukura chonourayirwa ipapo, chogochwa nyama yacho vanhu vodyira ipapo yopera. Dehwe mofukidza panga pakarara chitunha. Zviundudzi zvodya dehwe riye zvichitakura ropa ranga rakasiyiwa ipapo, tachenura nyika. Saka zvavemo zvino munyika yako nooreka zvanyanyisa. Ndozvidiki chete zvandingataura, zviri kutaura uyu mukomana ari kutaura uyu zviro kwazvo. Parwendo rwokutanga rwokufamba kuri kuita rwendo rwokuenda mumvuma, chihera akanga aripo, uyu nooreka akanga aripo mambo ushu. Avaive nemumwe futi wechitatu ari kuhwandisa uso ushu. Ari kuhwandisa uso kandi ukaona umwe akawanza chichiso ndini makopenda akagara pano mungatadza kundiziva. Ariko iko iye zvino anonza aiwa ari kuhwandisa uso. Kumeko unoona kandi tiri uku kwatakatarisa uku kune mhepo kwamunhu uku kumashure kwangu kune mhepo. Mhepo pano painotarisa divi rimwe chete. Ndosaka ndabvunza kuti vari nyika dzimu, kana wakaenda kunyika dzimu haupfeka nyika wakafa kare kaiwe, hapana paunopiwa tiketi kana mvumo yekuti akaupinda. Parwendo urwu rweganda romuchena mumwe chete anga aripo. Saka rweganda kuvanza chiso muchena here kana kuti mutema? Mutema. Saka uyu muchena uyu ndoda kumuziva, then uyu mutema uyu futi ndoda kumuziva, nokuti apinda munyika yangu ndofanira kumuziva. Ndewerudzi rupi? Anobva masvingo dzinza rake. Anobva masvingo dzinza rake. Kana achibva masvingo dzinza rake kureva kuti mutupo wake mutupo rudzii? Inyama svisva. Nyama svisva. Ndamirira ipapo. Ko uyu muchena uyu anobva ukama hwake uri papi neni neoreka? Handina kuziva kuti akawanana naye sei. Akapinda nekupi kuti azosvika muno mushangure? Vaibva nekuku vachiburuka nemugwagwa iwoyo.
vakanga vatorana nevatema vari muno. Uyu ndiye aiziva kwaizonogadzirwa musoro uyu kuti vatsvage ruzivo rwenyika ino. Mune vaprofita ere muno? Mune vaprofita? Vaprofita? Iwe kuti chokwadi ndiwani? Ndiri PC umamusakai. Mulungu takamuona sakaparara akazofa. Gore rapera. Chakaparara. Wamuziva? Tamuziva. Kareko pandakasvika netsamba. Pandakasvika netsamba iyi ndatumwa mari mwezuri. Nawe yati ndakatotaura kwamba matangatizwa mulungu wewe wandanga ndinayo yakaparara. Naye madhira kitaura izvi. Ari kuhwandisa uswa nepanhanga ariti zvara rake nokuti havachawirira navakagwa nenhau yegomo iyi vari kunyimana mari saka havachawirirana. Iwo unonzanzika? Ndonzi Mapfupa. Vakana ngandidzoke kuno zvanga ndiri kubetserana. Ndokura hii. Maokeli changamire. Ndasvika mudunhu menyu. Ndasvika munyika yenyu. Ndichisimuka. Kubva padare. Ndane misimingani. Ndane misimingani. Ndigere. Kubve panje. Ndichitati kugara sembapa. Nyika isi yako. Kana ndikabatira mhuri dzenyika iyoyo. Andidetsereko mbiri. Kubva kumhuri idzodzo. Ini handisi dzin'ata. Asi kuti ndinotarira matimana enyika. Zviri kufamba nezviri kubatwa nezviri kuitika mukati menyika ino. Handimoni kupinda mazviri. Ndikabvunzwa naNoreka kuti ndiwaniko iwe wapinda mukati menyika yangu wabata iri neiri. Ndinopindura chiti kudii? Handina kukuudza. Handina kutaura. Chifindi chamangwanani ndikati tora donzvo rangu, tora chambwa chefocha, tora micheka miviri. Ndinoda kuenda kwamambo. Ndinotaura namambo kuti aiwa ndiri weni mukati menyika ino. Asi ndane makore pane mwana ndigere pamwana uno makachengeta. Ndinofanira kunesa nhendo nekuti ndadzoka zvakare sekuya kwandakamboita mukati menyika ino. Ndikabvisa nyati mbiri ndikaisa kwamambo, ndikabvisa micheka ndikaisa kwamambo. Nhasi ndadzoka zvakare mukati medunhu rake. Chienda nemhetero utakure biza remadzimambo wotakura biza remachembere. Handina kudaro. Waturika here zvawakungofamba-famba. Asi ndakuti chienda unogota vamambo unitwirire kuti aiwa atinenyamashanda ndauya mukati menyika ino. Ndineniwa ndekechisheketo ndigere mukati medunhu rino. Handina zvandakuudza. Waita zvipa. Ndandazviita vandisindombomira zvishoma. Chiburitsa ina handina chivati. Chiburitsa urongedze kumuridzi. Tazama zvaiva ndasvikawo. Ndauya mukati medunhu renyu. Ndiri muno mukati medunhu renyu mambo. Ndiani tateguru? Ndigore musandu. Ndinonzi gore musandu. Ndini gore musandu. Mukoma wangu ari pambiri apa. Ndiye mukweva. Zvakanaka. Ndinotenda mavambo asi magumo nokuti ndindakati ndiri kuda kuziva mhondoro dzangu dzandinoti mundu. Handingaparare mukati menyika kana ndione nyika ichienda kumangondo
mune vakauya vari kuziva mamiriro yari kuitika mukati menyika ino. Mvura ndiriuyewo kuti kuva tichaenda kunosvika Micho kana kuti Chiumbe aiburitsa kubuda kuenda kuno mvura yainaya. Muripo makaungana makatarisa maitovera kumba kwenu maniwa pane zvaiitika. Nanhasi ndozva ndinotarisira kune vari kufamba nemweya masimba iwayo. Nyika ingaende kunomira kuti munyika mune nzara hongu sezvazvataurwa mune vamwe vari kuita ushereketwa. Saka ushereketwa unofanira kuti uve unopera ndotofanira tifange tiri pachokwadi. Saka nhasi uno idare guru asi pane mhosva dziri kuda kutongwa. Saka pachikamu chiripo iye zvino tinombomisa nokuti kuchauya vamwe vemhepo kuti iri dare riteverwe tione kuti chiri kuitika chii. Hatife takatarisa masabhuku pane anezvirere angade kutaura pane zvaaona nezviri kuitika. Masabhuku ndakupai mukana wekuti mutaure zvamaona nezviri kuitika. Dare rekudzwa kare pamusoro nechinyama ndinotenda kufuwa mhandu ndanzwa kubatikana zvakanyanya kuti vaera shumba regaini kushore nemushando. Ndiri kuti pfungwa dzedu dzinenge dzakapera. Chikonzero madzimbawe makuru ari kuuya achiuya munzvimbo yenyu. Chechipiri, mhepo inonzi mhepo huru yanga iri pane mwana wenyu muno Micho vakasvika kuti iparare. Ichipararira futi mudunhu menyu. Mabva ipapo muri kuenda kuzvikura futi. Hamusati mayananisa mhepo yekwaMicho nemhepo yenyika yese. Chiri kutaura kuti tiri vaurayi. Dai tiri vanhu vane dzinokakana tingadai tambogara pasi tichiona kuti ushe haurwirwe. Munhu anoberekwa muranga yari mama. Saka dai tiri vamwe vanhu vane pana chinanga tarega kurwisana. Tatera nyaya iripo kuti mutungamiri aripo akasarudzwa nemweya nemhepo ndiye timutevera. Zviri kubatika. Izvozvo ndio chinhu chakakosha titange tatarisa magadzikiro ataita mambo kuti ndiye mambo akakosha asikakoshera isusu mananga asi anokoshera dzimbawe nemweya. Unonzwa urombo dai mambo mazotibatsira kuti muchero mudunhu nemudunhu renyu rino rose. Sabhuku ane mhondoro yaanayo ngaive nayo. Sabhuku ane muprofiti waanayo ngauye naye. Chero kudaro kumbawo tinyatsoona mhondoro inonyatsotiburisira mafukurirwo akanga achiitwa aya zvigobuda zvigosvika. Uye mambo musapete rimi tsitsi dzenyu mboburisai zvishoma titwasanure nobudzi. Ndinotenda mubuja zvauri kutaura. Micho ane nhau akauya akakumbira nzvimbo kwandiri Nyaundi kuti anavatira tibva kukuvahera. Akauya akakumbira asi kuparara kwake nezvakaitika. Micho kuhama dzake akauya akasangana nemweya wanga kufamba nawo chingare hoko. Ane nhau ane mibvunzo panyama yake
vane machira yari kumapere uko vese kubvira Augustine, Mpona, Dixon, George, Judah akanga avhura sangano kwaRarare. Vakauya vakasiya machira vakati mambo taudza mere yanga isati yasvika kuhama dzaMicho. Pane zvinhu zviviri, mweya nenyama, kusangana rakamira rireka. Mwana akaberekwa akidzinza ari Micho, mai vake nababa vake vakaitisirwa mberere. Zvipfeko zvake zvakadzorerwa here? Kwana mapondera chikaranga chakati vakaenda mushure rekudzidza rekwaMicho sei pari kusanganiswa chiyero akabva kupuri kumusoka chiyero ndekupi? Bvunzai, chibvunzai munhu mumwe kuti akabva kupi? Kuuya munyika yanyamunhu, kuuya kupiwa mukana wekuti mugare. Motanga kuita zvinhu zvakadai. Aiwa, takakudai, shumba yakakudai, muchibva kuvaera mukauya mukapotera kuno. Haisi mhosva. Saka uku kuita mubuja wataura pane dani rinoda kuchemuka. Sezvataura nhari nendoro, sezvataura zinuvi, ndivo vaera. Pane dani riya ndakataura kuti vakauya nyaundi nagwangwadza vachitina vega vanhu vari kuda nejenawo. Pane zviri kutoitika. Banga ari kupi? Ndakati ndauye nemhuri yake, ndakamuripisa, akasiya piwa nzvimbo namapurinjanja, akanotorova vamwe vanhu vakaisa ikoko, vakaparadza hari makate zvechikaranga pachirira mondoro. Pane matare yaripo. Saka naizvozvo ndiri kuti dare ihombe rawataura mubuja kupfuwa mhano hazvinei chinhu chine pachinotangisira, asi chinofanira kuti chipere, nokuti tiri vanhu tinofanira kuti tirarame.